uri sei client? Nini ndi right? Riri sei basa rako? Inini ndiri bocha izvo. Kunyarara hazvireve kuti pane chiri kunetsa, aiwa. Ndiri right. Pane zvinenge zvichimboitika. Tiri vanhu tiri kurarama sekuzviwa kwaunongozvitawo munin'ina. Ndinoda kuti ndikuzivisei mese kuti ndiri mupenyu. Hapana zvinhu zviri kunyanya kunetsa. Chiri kungonetsa chete nechiri kungonditambudza ndechekungoti tine zvinhu zvakawandisa zviri pamberi pedu isusu pamwe chete nemi mese vana veZimbabwe, zvatisingafanirwa kuti tikanganwe. Tine nyaya dzisina kupera, tine nyaya dzimwe dzakawedzera pamusoro pedzimwe nyaya dzisiri kupera pachinzvimbo chekugadzirisa zvinenge zviri paground. Zvimwe zviri kuramba zvichiuya zvichiwedzera. Izvozvo tinozvitambira nekuti kazhinji pese pane chakanaka panouya chakaipa. Machallenges anouya mumazuva evanhu anenge achida kuti ambokuzungunutsai kuti mukazunguzwa so kunzi zvamuri kuita zvakanaka izvi mazvipira here kuti muzvizadzise. Mukasatadza kuzinzwisisa kuti machallenges aya ndo zvinangwa zvawo, munogona kufungidzira kuti hapana kwamuri kuenda. Isusu tiri vana veZimbabwe, ndo zvatitori, ndo necha yedu. Isusu hatigoni kuchinjwa from kunzi vana veZimbabwe. Tiri vana veZimbabwe, hatina zvimwe zvinhu zvimwe zviri pamberi pedu kana kuti zvatichazodaidzwa nazvo. Tiri maZimbabwenzi, handiti. Zvimwe zvese zviri kutaurwa nevanhu vachiti kudidi kana kuti kudii, hazvina kana basa. Izvozvo it doesn't matter, it don't matter at all. Hakuna kana chimwe chinhu chiri important pakati pedu kunze kwekuti isusu tiri maZimbabwenzi, tiri vanhu vamwe chete. Mukuwirirana kwedu nemukusanzwanana kwedu hazvimbochinje kuti tiri maZimbabwenzi. Tinongoramba tichingonzi maZimbabwenzi asikanzwanani, tinongoramba tichingonzi maZimbabwenzi asingawirirani kana tiri vanhu vanenge vasingawirirana. Asi kana tichiwirirana tinonziwo maZimbabwenzi akabatana, vanhu vari united, vanoziva chinangwa chavo, vanoziva kukosha kwavo, vanoziva mavalues avo mukati menyika yavo. Handiti munopaona. Saka zvatinoita isusu nezvatinenge tichiita panguva yatinenge tichiita, kana kuti reaction yedu yatinoita, kana reflection yatinoreflecta kunze uko, handitika, inenge ichingoshowa zvatiri isusu. Handiti kuti vanhu vamwe chete havana kubatana, vanhu vamwe chete vari kuwirirana, vanhu vamwe chete chiri kunetsa pakati pavo ndechinhu chakadai so chikazodai so. Zviripo zvimwe zvinhu zvekuti unotogona kana kutodzwa mamwe makomenti achitobva kune vanhu kune dzimwe nyika, like maSouth Africans vane dzimwe nguva dzavanotombokomenta towards Zimbabwe, vanotombotaura zvakatowandisa stereki zvavanenge vachiona zvatinenge tichileka isusu, nevamwe vekune dzimwe nyika vari kutaura vachiona patiri kuleka isusu, asi vanenge vachitaura vachitibatanidza kuti maZimbabwenzi ese pamwe chete. Handiti nekuti zvinhu zvatiri kuita isusu kana kuti situation yatiri haisi yevanhu vesaidi rimwe chete, isituation yemaZimbabwenzi ese. Isusu semaZimbabwenzi tine crisis munyika medu isusu iri kutikonzeresa kuti isusu tizowanikwa tichipararira mune dzimwe nyika, chinovamanikidzira kuti tinoda kugara nemi, kurwisana nevanhu veoperation Dudula vachitibudai munyika medu, kuita kunge sezvinonzi isusu hatinawo kana nechinonzi land. Handiti munozviona manje. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika behind closed doors kuZANU-PF, mumaoppositions, murevolution imomo. Tine vakuru vedu, kune vamwe vanhu vandakatozovharira kunze nenyaya yekugara vachingoda kubvunza. Vageza vachauya vachizotaura here, vageza this vageza that. Aiwa, vageza haazi muverengi webepa nawo zvekuti vanongouya kuzongoita news reporter kune vanhu. Vageza tinofanirwa kutanga taziva kuti ndiani pamberi pedu isusu first of all. Handitika. Uye vageza vari kungonzi vageza haasi munhu ari kungoita zvinhu ari one, kuita kunge sezvinonzi he is just tingangoti a terrorist
munhu angopanduka so akangozvimiririra anouya achizotaura nevanhu asina kana nedirection. Hazvisiri izvo zviri kufungidzirwa nevanhu vakawandisa, nekuti tinoona matauriro evanhu kuti vanhu ava havachaone vageza the picture yavari chaiyo chaiyo. Vanhu vanoona vageza the other picture, imwe yavasitombori. Handitika ari kutorwa sekunge mumwe munhu mupanduki, ari kutorwa sekunge mumwe munhu akangopanduka muzanu PF uya ari kutotsvaga zvake relevance kuvanhu, ari kutopemha relevance. Izvozvizvi kunyarara kwavakaita, vamwe vari kutora mukana vachitaura zvinhu zvavanotaura. Izvozvizvi handiti muri kuzviona here kuti vanhu vamwe vakumira kutaura nekuti vageza havasati vataura, vakamirira ageza kuti vataure kuti vakwanise kucreata macontents avo. Vanocreata macontents vaya zvandaimbokuudzai kuti vanhu vari kucreata macontents ava vageza vakanyarara apa, hatinzwe kana munhu wana anotaura. Handitika maway forward ese akanga achitaurwa nevanhu ese aya, vanhu ngatidai so zvageza izvosiyanai nazvo. Vari kupi vanhu vaya vari kupi? Handiti munozviona manje. Ndo zvatinogara tichitaura kuti no, vana veZimbabwe ngatiregedzei kuita drama neupenyu hwevanhu. Handiti munopaona, ngatiregedzei kuita drama neupenyu hwevanhu, ngatidzidzei bho here shap ngatidzidzei kuita serious nezvimwe zvinhu zviri serious. Mundiregero ndanga ndimhoresa munhu wandanga nditaura naye, tiri vanhu tiri munyika ka, tine hama neshamwari. Ngatidzidzewo kuitawo serious neupenyu hwevanhu, nekuti zvinhu zvatinenge tichitaura pana pasocial media especially pamusoro perevolution, handitika zvine chekuita neupenyu hwevanhu. That's why muchizoona zvichizopedzisira zvasungisa vanhu. Handiti munopaona, that's why muchizoona zvichizopedzisira zvakutozokonzeresa vanhu kuda kuurayiwa. Handiti muri kupaona. Recently tine nyaya yaComrade Scala. Tarisai muone dambudziko ravakapinda nanaro. Indakatozonzwa kutoti $6,000 ndo mari yakazoitwa fine yekutozovabvisira just for being an activist. Munhu anoterwa anonosungirwa chero kupi, vanotanga vachatochera chitunha chako kuenda kunochisungira muguva imomo nenyaya yeutsinye. Handiti muri kupaona utsinye weyava watinogara tichitaura. Ndakataura papa before madays ngirikini demonstration yekupedzisira yemusi wa17. Ndikati nini kuseri kwa17 kuko, kuseri kwa17 wanhu tikatadza kuita something musi wa17, tikatadza kuita chinhu tikatadza kuita action ine mafruits isusu musi wa17, kuseri kwa17 kuchaitika zvinhu chaitika. Ndakadzoka panapa ndikazvitaura futi zvinhu izvozvo, ndikati mirirai nguva diki diki, pane zvinhu zvichabuda. Vakomana kuri kuenda nyika yedu kwakaoma kana vanhu vakatadza kuchinja mafungiro avari kuita nemaitiro avari kuita. Izvi zvekuti hanzi tinongwavha zvichapedzisira zvakuramba kungwavhika izvi, ndinotokutaurira chokwadi. Ndoda kuti mumire mbijana chete muone nyika yedu isusu izvozvizvi iri kuenda pakusvikira pakunofa, zvekusvikira pakuzonyatsa kuona kuti izvizvi nyika hapachina chinhu chinonzi nyika. Handiti muri kupona. Anotagwirei vari kutonzi vakatoitwa maCentral Committee members. Munofanirwa kuzviziva kuti iyo is a red flag iyoyo. Kwatiri kuenda kwakaipa uku, handiti mapanzwa, kwatiri kuenda kwakaipa uku vana veZimbabwe. Handiti ka vakauya vachitaura nezva Comrade Constantino Chiwenga, vachitaura kuti vakomana ngatisapotei Comrade Chiwenga, timbomirai nenyaya yekumbosapota vamwe vanhu vakawandisa, nekuti vamwe havana mukana wekuti vagone kubudikira vachitaura kana kuchallenja zvinhu zvinenge zvitaurwa muZanu PF zvezvezvi. Hakuna, not even Chamisa. Musambode kunyeberana vakomana, haakwanise kuti achallenjane nekumisidzana nevanhu veZanu PF. Aiwa, uya munhu wekuti tinongomuvhotera kana zvinhu zvakanyatsogadzikana zvakanaka. Handitika nyika kana iri settled zvakanyatsokunaka tinomuvhotera, ndo zvinogona kumupinza pachigaro. Handiti muri kupanza. Ndakatombonzwa zvangu achinogurei vachitaura kuti ko ava ngirikini President Chamisa chimbotaurai chimboitaiwo something chinoratidza kuti mune zvimwe zvinhu zvokuti tikwanisewo kuwanawo zvekumira nazvo pamberi pevanhu, tichiti inzwaiwo mukuru variko munhu mupenyu ane zvaari kuda kuedza kuda, ane zvaari kuziva zvanogona kuita zvinobatika. Handitika vakataura vachitaura nenzira yakanaka chaizvo. Handiti mushure meunga vambotaura zvavaitaura vanhu vachiti isusu chichi inini handidi kunyebera ini,
aiwa handidi kana kutombokunyeperai. Ini ndiri munhu anongomira pachokwadi chete, kutaura chokwadi, nekuti chinosunungura nyika yedu isusu ichokwadi, chinoita kuti tigare zvakanaka ichokwadi. Handiti ka truth never dies, varungu vakazvitaura zvinhu izvozvo. Chokwadi hachimbofa, chokwadi hachife. Handiti muri kupanzwa? Tine patinotaura tichienderera mberi tozosvikira pamwe patinotaura tichigumira. Handiti muri kupaona? Ini chandogona kungotaura chete nepandogona kugumira chete ndepekuti vana veZimbabwe vakangoregedza kubatana, vakaregedza kuisa pfungwa imwe chete, vambosiyana nenyaya yekuti ini ndinozvingwavhira as long as upenyu hwangu ndichidai so, mumwe achitaura akadai so, mumwe achitaura akadai. Timboisa musoro pamwe chete chiti no, kuti zvirambe zvichingwavhika ngatimbogadzirisaiwo nyika. Handitika kana kutoigadzirisa nyika kusvikira pakutozoti titoregedza zvekungwavha, titorarama upenyu huri straight, huri formal, husitomborina kana zvimwe zvinhu zvekuti tinosekwa kana kuti kuita sei, kana kuti vamwe vachingwavha vachitodya vachiguta vachitoita mari vachita sei, asi kwozoita big fraction yevanhu vanenge vachinzi vari kungotiza, vachingotiza munyika, vachingotiza kuenda kunotsvaka mabasa kunzvimbo dzekunze kwenyika chichichi. Handiti muri kupaona? Nyika haifaniri kuzosvikirawo pakuzoshayawo employment kusvikira pa0% sezvatiri. Handiti muri kupaona? Hazvizodi chero dai tikangwavha. Tichikura isusu vanhu vaingwavha vanga variko. Isusu tichikura vanhu vaitongwavha vanga variko. Zvekungwavha izvi zvekuita madhiri nekudididi zvakagara zviriko izvi. Handiti mazvinzwa? Asi hazvairewo kuti vaizviitiswa nekuda kwekuti nyika yakanga isina kugara zvakanaka. Nyika yanga yakatogara zvakanaka, yanga ichiri nani, yanga isati yasvika pamastages. Yaive itori choice kuti munhu anoda kungorarama zvekungwavha nekuti zvipo zvevanhu zvinosiyana. But izvozvi zvinyange munhu asingagone kungwavha wacho, anozomuona angomanikidzira kuda kungoedza kuda kuita zvaari kuona kana zvaari kunzwisa ndo zvoitwa newangu, wozozviona dzimwe nguva zvazoramba iwe. Munhu akutomanikidzwa kutobuda kuenda unotsvaga mabasa kunze kwenyika kusina chunhu. Handiti mapona? Ngatiregedzei kudaro vanhu veZimbabwe. Zvinhu zvatiri kuita zvitiro tisi takuraya nyika yedu tega manje. Ezvi zvazondisvitsa pachinzvimbo chekuti ndisvikire pakuona hangu kutaura chokwadi vanhu veZimbabwe kuti haiwa nyika hakuuraya tisu. Izvozvi nyika hakuuraya tisu, especially kubva pane zvatakaita musi wa17. Handiti ka kusvikira pari nhasi, aiwa vanhu hakuuraya nyika tisu waridzi wayo. Apa nyika yakuurayiwa nevene vayo nekuti tese tirongoramba takatarisa nyika ichidonha. Central Committee member atokuda tagwirei. Muchamugona here akaramba achitenga motikari dzake achingopa vanhu? Hapana. Yatongonyaya yekungoti ndekupiko kuri kunyoreswa mazita kuna Wicknell Chivhayo, President Emerson Mnangagwa Tagwirei vari kupa vanhu motikari, tinonyoresawo edu mazita tingopiwawo motikari nekuti hakuna munhu asingade mota. Musade kumbonyeberana vanhu pano. Kubvunza munhu chaiye chaiye pache zvake kuti iwe haudiwo here mota, zvisinei nekuti uri kuda kuishandisei kana kuti but just kuti iwe unotodawo mota, haudi here mota iwewe. Hakuna munhu asingade motikari, vanhu vese vanoda mota. Handiti? Saka izvo kuda kunyeberana vanhu kudi vanhu vanoramba vachingotengerwa motikari vachitoramba vachitoitiswa zvinhu zvisina basa, vachitsigira nekuisa vanhu muzvinzvimbo zvekutungamirira nyika, vachiita zvinhu zvavanoda nevanhu, vachiabhisa marights evanhu, vachiita sei kuabhisa judiciary, kucapture judiciary nekuita zvinhu zvakasiyana siyana zvichiitwa nevanhu nekuda kwokuti vari kutenga vanhu. Handiti muri kupona? Vanhu vanoda mota. Ichokwadi. Ichocho ichokwadi, musatirambe. Dai vanhu vanga vasingade motikari, tingadai tisiri kutoona vamwe vanhu vatisingade kutaura nemazita vachitambira motikari dzaana Chivhayo. Handiti muri kupona? Saka izvozvo zvekuti vanhu vanoda motikari, izvozvo ndo zvinhu zvitoripo. Handiti ka? But zvinhu zviri kuitwa nevanhu panguva yavari kutenga power chete. These guys vari kungozvita panguva yavari kumbotenga power, they are just buying power. Ndo zvinhu zvavari kungoita chete. Kana nguva yavo ichinge yasvika kana kuti zvavari kuda kana vazviachiva, vachasiyana nesu vakatengerwa motikari dzedzi. Motikari dzedzi dzichapera kufa nekuti motikari hasi chinhu chinogara muupenyu hwako hwese. Aiwa, zvinhu zvinopera izvi zvakaita sana motikari. Handiti? Zvese zvamuri kupiwa zvinopera izvi, ndikutaurirei. Handiti mazvona? Zvese zvichapera. Hapana zvinhu zvese zvamuri kuona they are durable, zvichapera. Hapana chinhu chisingaperi. Handiti muri kupaona? Ende vanhu ivavo munenge matowapa simba rimwe riri permanent. Zvamuri kuvapawo
zvamuri kuofa muchitengesa musangano, vana vezanu pf muchitengesa musangano, vana vemaopposition mese muopposition variko vari kutengesa musangano. Vamwe vakatoutengesa vakasara varimo mupariamendi, vamwe vakazongonongoti zvakafanana vakungotengesa musangano, vamwe vari kutiza vachidzokera kuzanu pf kwacho ikoko kuzvigananda kwacho, nekuti yangonzi zanu pf zvigananda sofa zanu pf chaiyo chaiyo hakuna zanu pf. Zanu pf haifanirwa kuva vanhu vakaparadzana, haifanirwa kuva nevatungamiriri vanenge vachiti vari kuramba izvo vachiramba izvo. Haiwa izvozvo zvinoreva kuti pati haipo, hakuna pati isina kubatana. Kusabatana kwevanhu vari kuzviti zanu pf kunotoratidza kuti zanu pf hapana. Ndosaka ndakabvirira kudhara ndichitaura kuti hakuchisina chinhu chinonzi zanu pf, handi munozviona. Saka zvinhu izvozvo tinofanirwa kuti tizvizive. Hatitagurei vakatopinda mucentral committee, atoo central committee member ari kutoendera mberi achitenga vanhu, wikino achawedzera kutenga vanhu, baba wavo vachawedzera kutenga vanhu. Ko isusu chatiri kuita chii? Ngatimbozvibvunzawo isusu sevana veZimbabwe. Tichangwavha? Aiwa, ngatimbongwavha katione kuti tichaita sei. Comrade Bombshell wamuri kutaura kuti ngavambouya vataure, kana kuti vari kutarisirwa nevanhu kuti ngavambotaura kuti zvino zvakafamba zvakadai so tichaita sei. Kuti vangouya vachingopampa vanhu mune zvavari kuita zvisina progresi, zvakutoda iwo semunhu mukuru. Inini hangu semwana handikwanise kuti ndivaise mazwi mumuromo kana kuvapa pfungwa dzangu, handiti, nekuti ivo munhu anotozvidisaidhira, endi munhu akatodzidza kutopfuura zvandiri, endi vakabva kare nenyaya idzi kupfuura zvandiri. Inini handina tandinotomboziva compared to Comrade Bombshell Runesugeza, ipapo handikwani. But heyi vakomana katiri kurema, kutaura chokwadi isusu vana veZimbabwe. Izvozvo ngatimbobvuma kuti tiri kurema, nekuti tikasa-admita isusu kuti tine patiri kutadza isusu, ndokutaurira chokwadi, hatina kwatinombosvika. Ngatibvumewo patiri kufoira, apa tiri kufoira kutaura chokwadi. Izvozvo ndo zvinozotibatsira manje kuti titange kugara pasi futi totanga kutangidza kuti one toita sei zvatiri kufoira, togadzirisa sei problem yatiinayo, handiti. But kutaura chokwadi, nesuwo vana veZimbabwe tirongosiya zvinhu zvakangowanda zvichiitika. Ngasade kuhanda nachiwenga, vachiwenga vacho vari kuzoda ayewa, tine zvatinofanirwa kuti tiitewo. Vachiwenga havaite vega, toda kuti titaure chokwadi. Vachiwenga havaite vega, handiti mazviona manje. Vachiwenga havaite vega. Iwo manhingirikini mapresident enyu amunoti maleaders enyu ekumaopposition chichi avawa, haina handichaiti zvekuti hanzi bato rangu kana kuti chii changu, nekuti hakuna opposition yandinotomboona opposition ine musoro izvizvi. Kuwanikwa munhu achiita basa rekutora nguva yake chaichezvo achitaura nezvekuti opposition mhenu chimboitai. Haina, handina kana chinhu chine musoro. Kutotaura nyaya yekutoti opposition kwandiri unenge utotaura nyaya isina musoro, nyaya yakabvaruka bvaruka, nyaya yakasakara mamvemve enyaya. Kutaura nezvekuti opposition, chii chinonzi opposition izvozvo? Chii chinonzi opposition? Kuda tagwirei muzukuru waMunangagwa, mukamuona akatonzi ari kukwidza kuita president muna 2028, munenge muchingochinja aMunangagwa muchiisa aMunangagwa pachigaro. Chatoona zvinhu zvakadaro izvozvo zvichitomirirwa nevanhu paqueue kuti hanzi tiri kundovhotera kuda tagwirei. MaZimbabwenzi kana zvimwe zvacho ngatichinjei, kutaura chokwadi ngatichinjei. Chatoona ipo papo zvitonzi vanhu vari kutoenda kumarali, vari kuunganidzwa ndatagwirei, vari kutiswa zvakadaro. Asi vana veZimbabwe zvimwe zvacho ngatiitei serious neupenyu hwedu, kutaura chokwadi. Zvimwe zvacho hazisi kuita, taakuzozvinyanya. Tinofanirwa kuti timbopota tichionesana, kwete kuita basa ringoda kungojaira kuita basa ringoda kungotsvaga vanhu nekublema nekupomhedzera. Isusu tichiita kunge sezvinonzi takanaka. Takanaka papi papapa? Ndepapatakanakira, ndepapatakanakira ipapapa. Gesa ndiyazoda iso, chavenga ndiyaza, ayewa kana, chamisa, ndakabvira kana ndichizvitaura zvinhu izvi. I think kana kuine vamwe vanhu vane pfungwa chechedzo vanyatsogona kugara pasi chaiva vachifunga, vanonyatsozviona kuti aiwa zvikananda zvezvo zvitori kumberi. Vakagara pasi vakati takuda kuita ichi. Ndaigara ndichizvitaura ini from the beginning, titanga kuuya panapa ndaigara ndichizvitaura ini ndichiti vakaplana kuti toda kuita ichi, they make sure kuti chinhu ichocho chinobudirira. Asi isu tikaplana kuti toda kuita ichi, tinotanga kupana mazita, totanga kupandukirana, totanga kutarisana kuti ndiani, tinomuziva here munhu adaro, kana kuti chii. Tobva tatoti zvinhu zvedu hazvitofambe, but tisu vanhu vakatowanda. Shame. Zvimwe zvinhu zvatiri kuita haiwa, the choice iri kwatiri. Zvatiri kutoita izvi zviri kutoitika, it's our choice. It's our choice. Ndo choice yemaZimbabwe. Ukazoona Munangagwa akutanga kutaura achitoti vana veZimbabwe vari kuchuza isusu kuti tirambe tiri pachigaro.
ndo zvavanenge vachitotaura izvezvi, nekuti vanhu hatichuze nekutaura. Kutaura hakuna chakunoita. Action speaks louder than words. Zvese zvatiri kuita zviri kungotiradza ngoti tiri kuda kuti vaMnangagwa varambe vari pachigaro, isusu tichangwavha tichitizira kunze kwenyika. Ndotonakidzwa zvangu nemumwe munhu anenge aona kutiwo zvakewo zvinenge zvaita, anobva atanga kuuya vakutanga kudzokera kumusha uku, vakutanga kuda kuadvertisa kumusha. Kumusha kwakanaka kunyengerera kuchakudzingwa, nekuti unenge uchibva zvako kudiaspora, nekuti unenge uchibva kuSouth Africa wadzokera kumusha manje waona kuti zvangu zvinenge zvaita inini, waenda kunotenga hako kana kuti kastendi wakuda kuvaka nekuda kuita, wakutya kuda kuvhiwa, wakutya kuvhimwa nekuda kutya kuongororwa, wakutya kuti uitirwe zvimwe zvinhu, nekuti vanozviita kakuZimbabwe. Kutongozwa unonzi wabva kunze uku unenge uchitori suspect, vanokutsoma. Unotofanirwa kutoenda usikotaura kuti kunyika kuno kwakanaka, wotanga kuzvibudisa pasocial media uchiadvertisa zvinhu zvako zvauri kuita, uchitenda vakuru wenyika, uchitenda sevhisi yezviri kuitwa muZimbabwe zvese, uchizviti makarongeka makazodai so muchiita basa rekunyebera vanhu. Kwakanaka chii kuZimbabwe pamunhu anenge achibva kunze? Kwakanaka chii zvamuda kunyebera vanhu izvo? Kwakanaka chii? Totori nevamwe vanhu vatinotoziva vari kutoyambuka vachitodzoka kunze kwenyika, vamwe vachitodzokera diaspora, zvaoma. Tonyatsoona kuti zvandava kutoita izvi haiwa hazvisi kusangana. Ichokwadi. Vanhu ngatitauranei chokwadi, ngatitauranei chokwadi. Basa rekunyeperana totoona vanhu vakawandisa vari kuenda vasikunotenga mastendi. Enda unotenga stendi wakanyarara, siyana nenyaya yekuda kunyepa kuti mutemo yemunomu, maconditions emunomu, chichichi. Musade kunyebera vanhu imimi, musanyebere vanhu. Takatosiyana nemika isusu, vamwe tinogara tichikuenda tichidzoka, tichienda tichidzoka, hatingorarame upenyu hwedu huri mobile. Isu vamwe tinenge tichitonyatsokompea nekuti tinoziva zvese zvekwese kwakawandisa. Mazviona manje. And totonyatsoziva kutoti mukana wekudzokera kuZimbabwe chaiko zvekuti chichichi pasina kumanikidzira, kana kuti uchida kumira pachokadi chaicho haumboswera uchida kuswera uchiposta zvinhu zvisina musoro pano pasocial media uchiti kuZimbabwe kwakanaka, kudzokera kumusha kwakanaka, kugara kunze kwakatoipa, zvakadzi bvai apa mhani, musade kunyebera nekuvhara vanhu, musade kunyebera vanhu nekuda kuvavhara. Ingori nyaya chete yekungoti zvinongorwadzawo ngoti chete kana uchinge washanda waona kuti une zvawaachivawo paunenge washandawo uri kunze, wobva wagadzira wewe nhingirikini yako yese kunze kwenyika. Munhu wese anongofunga kumusha kwake nekuti home is best. Hatingazochemberere tiri munyika dzisina madziteteguru edu, nyika dzisina chichi, nyika dzatisingakwanisi kubatsiranawo nehama dzedu, dzatisingakwanisa kuitawo production wo inozokwanisawo kuzotowo remangwanawo revamwewo vedu nevehukama wedu vanowanawo something zvekubatsirikana pane zvatinenge tawana. Hatingazodarowo kuti tifire kunze kwenyika tichitenga nekuvhura mabhizinesi, tenga minda nekuita sei, but ayewa hakuna nyika isina ivhu. Kani musade kunyebera vanhu imi, musade kunyebera vanhu imi. Hakuna nyika isingatengeke plaza, hakuna nyika isingatengeke stand. Otherwise kune dzimwe nyika dzekunze hatidi kutotaura zvakawanda, mastand anotochipa. Unotofambira mapepa ukatozopedzera watoonawo mapepa chaiwo munhu yekutoti vana vako vanopedzisira vatoo safe nekutoita zvese kune dzimwe nyika. Saka vanhu musafambe muchibudikira panapa muchida kunyebera vanhu muchiti hanzi, muchiti alright, muchiti hanzi kuZimbabwe kwakazonaka, kwakazodai so kukadidi. kuZimbabwe kwakangofanana nedzimwe nyika. Hakuna advantage imbori kunyika kwedu izvozvi sofa. Kuna advantage ipi yacho? Yani advantage yekuita se izvozvi zvibva kuno kuine zvimaranzi zvako, ibva kunhingirikini uine zvimausa zvako nechichi, tione kuti chii chinoitika ipapapo. Hapana ofisi yaunopinda usina kudhiza, sabhuku unomudhiza, kurova chaiko chaiko unotodhiza vanhu kuti wanga warova iwe, ungachingofamba uchingobuda mari. Nekuti munhu wese anototarisirawo kuti kana uchinge usipo pamwe otherwise une something. Ndo zvakangoita kunyika kwedu, pana zvamuda kumboti nyeperapo. Zvimabasa zvatiri kurarama nazvo, zvimadhiri zvatiri kurarama nazvo ndezvipi? Kusimagula mubhodha murwizi runana Limpopo, kuismaguling yega yega. Rodhi yese ikungoita basa rekungofamba vanhu vachiita corruption vachibhadhara ana zake wacho vangotambira nadzo mari, vakutambirana nadzo mari, zvokuswera vachinyeba kuti hanzi uya strict yekudii. Tinokufumurai apo, pana zvamuda kutitaurira. Mungataure kuti chichi chamunotitaurira kuda kuvhara, kuda kudzima chokwadi. Vanhu tiri busy kuti titaure chokwadi chezviri kuitika munyika medu, nyika ikwanise kugadzirika. Nyika ikasafumurwa zvinhu zvese zviri kuitika haigadzirisike nyika. But izvozvi tikada kuzvitarisisa,
pangobudikira vanhu vakawandisa. Izvi vanhu vazhinji vari kubva kunze vachidzokera kumusha uko, vari kudzokera vachisi kutaura zvinhu zvakanaka sereke, ende kuda kuzvisa pasocial media, kuopoza zvese zviri kutaurwa. Zvakuita kunge sezvinonzi vanhu vari kutaura vachiti kuzimbabwe kuri kuitika zvakati, kuzimbabwe kuri kuitika zvakati, vari kupenga. Munhu ngaadzokera anogara kuzimbabwe, munhu ngaadzokera anogara kuzimbabwe. Munofunga kuti mimi munyika musina kana employment, munyika musina kana nechi, munyika mekuti kana munhu uchifanirwa kuti uite something unofanirwa kubuda mari yakawandisa. Ndianani vanhu vanogona kukwanisa kungoramba vachingowana mari iyo? Handiti vanhu kubva munyika inyaya yekushaya mari. MuZimbabwe chii chaunoita kana usina mari? Nekuti mari is the foundation of everything munyika yeZimbabwe. Hapana chinhu chaunowana for free, sezvatamboita kudhara zvokuti nyange even munzvimbo chete yawaingosvika ukasikotaura uri wedu ndinokumbirawo kuti ndigare mukati, ndiitewo munhu wekugara nemi, muresident waitowaniswa pekugara nevanhu. Ipai munhu pekugara nemhuri yake akwanise kuwana pekugara. Hazvichisiko zvese izvozvo. Lendi yakunzi ndeyamunhangagwa, zvinhu zvese ndezvamunhangagwa. Munobhadhariswa masola, munobhadhariswa mabhoho, munobhadhariswa zvese zvamunozviitira imimi nemaoko, nemari dzenyu nemaresources enyu. Dikita renyu rese munoribhadhara futi. Harisi renyu dikita renyu, nderapresident, hanzi chinyi, ndererejimu. Tidi kuti government ipi yacho ndezverejimu. Zvinhu zvese zvingori ndezverejimu. Hapana chinhu chisina kupersonalizwa kurejimu, zvinhu zvese ndezverejimu. Handiti munopaona? Kuitira kuti vanhu vagare vakatya, vanhu vanofanira kungotya. Vanofanira kuziva kuti ivhu nderaMnangagwa, vanhu vanofanira kuziva kuti nyika ndeyaMnangagwa, vanhu vanofanira kuziva kuti mvura yavari kutonwa iyo ndeyaMnangagwa. Saka kuti vazvizive vanhu vanofanira kubhadhariswa. Handi ndizvo zviri kuitika munyika medu. Moya panapa muchibudikira muchitaura ndadzokera kumusha kwakanaka, ndine advantage, ndiri kuita business nezvakati. Ibvai apa, musade kunyebera vanhu imimi. Chinhu chinondibhoha kuti ndizotaura zvandiri kutaura izvi inyaya yekuti munenge makuita kunge sezvinonzi vanhu vari kutaura zvinhu zviri kuitika mukati menyika vari kupenga. Handiti makuda kutora vamwe vanhu vari kutaura zviri kuitika, chokwadi chezviri kuitika mukati menyika, kuita kunge sezvinonzi havana kukwana. Moyaita basa repanapa, ndatodzokera kumusha, zvinhu zvakatofamba zvakanaka, zvinhu zvangu zviri kutodaiso, zviri kutodaiso. Taurai vanhu chokwadi kana kunyarara. Ende vanhu vanenge vadzokera kumusha imimi ndimi vamwe futi munofanira kuti munyarare, mungoziva zvinhu zvamuri kuita makanyarara ikoko. Hamusi kutumwa nevanhu kuti muite basa rekuda kubudikira, kuda kushamisira, kuda kudiko. Nekuti kuda kubudikira ikoko kuti nini ndakazodzokera kumusha ndakuita zvakadaiso, zvinozokumanikidza manje kuti utaure mamwe mazwi akaipa usingafanirwi kuti utaure. Wakupedzisira wakutanga kuuningira kupa prestige kuna Mnangagwa neZanu PF. Wakupedzisira wakuwapa credit pamusoro pezvinhu zvako, zvimazisosi zako awakashanda kunze uko. Uchivatiza vanhu ivo, wakutanga futi kuenda kunovatenda uchiti zvakutoita kunge sezvinonzi ndo vakatokuitira izvozvo. Vakuita kunge ndo vakakubatsira, wakadi kushanda munyika mulocal macho imomo woita zvinhu zvako kuti ukwanise kubudira pasocial media. Hamuoni kuti kupenga kuti munhu anobva kunze uko ashanda nekuda kuti akatombotisa, azodzokera manje akutanga kuenda kunotenda vanhu vaakatiza vaiva, achienda kunoningirikina kunovapa credit yekuvati ndo vakanaka, vari kuita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Pane zvinhu zvipi zvacho zvamuda kuti nyebera? Hapana chinhu chiri kumboitika mukati menyika. Nyika yakazvimba iyo, nyika iyi haisi kutombofamba. Hapana zvatisingazivi. Corruption yese kubva pai nepai. Tisu zvizvarwa zvemunyika isusu zvechokwadi. Hamena kuti vamwe munhu muri zvizvarwa zvemunyika ipi yacho yamunosvika musiko unotaura zvinhu zvakanaka, zvakazodai, zvinhu zviri kunoko zvakanaka, ndakazoita zvakazodai. Hapana zvamuda kutitaura. Zvimwe zvacho nekutozopedzisira makutojoina corruption yacho futi inenge ichitoitwa imomo. Pedzisira matoma mastermind ayo. Makutomaster zvigemu zveikoko. Nekuti munenge majoina nekuti kuti muri kuda kumanikidzira kugara. Nyika yedu isusu haisati yaita kugara, iri kunetsa. Nyika inogarika chaicha inoshayikwa kana kuti rubatsiro chairwo rwekubatsira nherera nemapofu. Mapofu akazara, endai kuMessi nao mundoona mapofu, endai kuBotswana unoona mapofu, nekuzambia vanofamba vachibhega. Ukangoona munhu anofamba achibhega mustriti ibofu rekuZimbabwe. Vana vaende kuchikoro vanoswera vakatungamirira vabereki wavo, vachidonzwa netumudonzvo kukumbira mari nezvirema. Mainstitution ese akavharwa, naJairos Jiri akavharwa. Ana wikino chivhai inyanzvi dzekuita basa rekutengera vanhu mota nanachitagwire nekudini. Jairos Jiri yakavharwa, manhingirikini mapremises ayo ese akutoita kunge sezvinonzi hameno zvatozvima ruins. Handiti ezvizvi kana vakuda kutovhura vanovhura zvavo zvinenge zvine mazita ana Auxilia Mnangagwa, mazita ana Tagwire, mazita ana Scott Sakupukanya. Shame on you.
musade kutinyepera apa hapana kana chiri kumbofamba munyika umu. Musade kutiita mabharanzi imimi. Musade kutombotiita mabharanzi. Zvinhu zvese hapana chiri kutombofamba. Zvese kubva paopposition hakuna opposition inofomeka ende hakuna chinotombodzi opposition. Handiti mazvona. Izvozvi zvichaizvo unoona vanhu vachimanikidzira president weopposition achitaura hei zodai so chii chaangaitewo. Munhu uya hatisi tinotomuvhotera sevanhu kana tinge tada kuchinja utongi hunenge huripo. Regedzai kuitira vanhu noise muchingotaura zvimwe zvinhu. Vanhu garai pasi, you need to have a common ground yekuti munyatsokuonesana chaizvo kuti zveshuwa panapa hapana papa dziri kutouya panapa zvakapresa. Regedza tione kuti tingaite sei. Imi vanhu muri sevanhu vemunyika yeZimbabwe ndo zvinoita vanhu kune dzimwe nyika. Kwete zvenyu izvo zvokuswera muri mumwe akati makazodai so, mumwe akazoti makazodai so. Zvinhu zvacho zviri tribal, zvimwe zvacho zviri autozvinzwisise, zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika zvakangowanda wanda. Izvozvo vanhu vakamirira vageza kungoti vataure mira uone zvichatanga kuitika panapa. Social media yese inovhara vanhu vachiita basa rekutaura zviri kutaurwa navageza vanenge vachizviopoza, vachizvimoka, vachimoka vageza vacho, vachivaacuse, vachiwapa mhosva. Ndo zvinhu zvinongogonekwa izvozvo chete nemacomments. Izvozvi zvandataura izvozvi zviuchano rimwe richingobudikira richingotaura zvinhu zvisina kana nemusoro. Ndo zvinongogonekwa chete munyika medu. Saka nyika ichifa kutaura chokwadi. Nhasi ndati ndimbobudikira ndimbotaura. Tongobudikira chitotaura. Vari kuuya vachataura nemi. Ndara vachauya vageza. Vanouya vanotaura nemi. Munozviziva kuti vanouya. Haasi munhu anotaurirwa. Vanouya vanotaura nemi. Vanouya komanda wenyika. Ndio vanonzi makomanda. Vachauya vachizotaura. Vachakuudzai vachikubatisai. Yawo role vari kutoplaya paya. Isusu yedu hatisiri kuplaya. Zvinongofa yakalodha. Ndo zvitoripo. Ende izvo zvazvichinje. Haita basa.